Murutoda MaZIG. Yedu atidi kuko. Chireva kuti you made a killing ka mwedzi wese pasina change. No, we didn't make a killing. It was just a profit. Ndanzwisisa hangu ka. Ndambodzokera naye kumba nombonogara. 20,000 mwajana, 30,000 mwajana, 40,000. It's your own chi mabalauta sikoko at trainers. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe, tinokukurudzirai kuti muite subscribe kuti mhuri yedu yeDestiny TV irambe ichikura. Nhasi uno tiri mumugwagwa weguta reHarare umo matoda kunzwisisa kuti vanhu vari kunzwisisa here pamusoro pemari yabuda iyo inonzi ZIG. Mwedzi wese wapfuura ZIG rakanga risati ramu vanhu vakanga vari kungoriwana chete richiri mumabhengi. Izvo zvakaita kuti vamwe vazhinji vachikwira mumakombi zvakanga zvaakunetsa nekuti change yakanga isisipo. Vamwe vakanga vakuramba kutambira mabond notes ayo akanga achiri kunzi ngaashande asi vanhu vayaramba. Tataura nevanhu vakawanda mumugwagwa. Pekutanga tataura nevasharukwa avo vati havasi kutonzwisisa kuti mari iyi vachaifambisa sei. Vamwe vengu vachiti hatisati taitora. Tazoita rombo rakanaka tikaona vamwe vanga vabva kupiwa mari iyi mubhanga. Mari yatakwanisa kuona, taona 10 ZIG, taona 5 ZIG, taona 1 ZIG. Asi vazhinji vari kuti hongu taibata asi hatinzwisisi kuti tinoishandisa zvakaita sei. Vamwe vengu vari kuti tuchatomboenda nayo kumba tomboichengeta tichida kuona kuti zvinofamba sei. Sekuru tiriwo panapa, muri kunzwisisawo here nyaya yeMaZIG kuti iri kufamba sei? Hatisati takunyatsoinzwisisa nyaya yeMaZIG nokuti kutanga kuinzwa nhasi. Kuona kwenyu chii chingaitwe kuti mimi munzwisise kuti ZIG iri zvinombofamba sei? Maonero angu nemafungiro angu ini ndeyekuti panofanirwa kuva nedzidziso kuvanhu. Pakava nedzidziso kuvanhu, imari yedu hapana zvatingaite, ndo yedu iyoyo mari. Saka panoda rudzidziso chete kuvanhu. Maanawo here MaZIG naye sekuru? Hamusati matora? Hatisati tatora, tatotova paraini mukati umu. Muri palaini kuti mupiwe MaZIG? Ndwatiri kutoda mari yedu amai. Murutoda MaZIG? Yedu hatidi yekuko. Alright sekuru. Dzimiri. Ndetwa mabva kupi? Kuguruve. Ko sei mauya kuno kwimi kuzotorera kuno kumabva kuguruve? Kuguruve kune tuma branch tudika kuwanike mari. Zvinozobuda here kuti mari yebhasi yekubva kuguruve neyekudzokera muchiuye kuzotora mari yamunotora imimi inozonyatsokwana here? Haikwane. Chichemo ndechekuti kudai vebhenga vachipa mabhenga ariko iwayo mari, guruve mvuru kunana sendinari uko hakuna mari. Taona makabata MaZIG gogo, muri kuanzwisisa here? Ndichiri kuda kutodzidza kuti anoshanda sei. Handisati ndanzwisisa asi pandabvunza ndaudzwa kuti bank rate kana uri kuda kuchinja kuUS 13.2 bank rate. Asi izvozvizvi handizivi kuti ndikaitengesa 10 ZIG ndichapuwa change yakaita sei. Handisati ndakuziva kana kuti inokwira kombi era handisati ndakuziva. Kuti kana ndichienda mukombi ndichanobhadhara mari handisati ndakuziva. Tiri kuona isusu kuti mwedzi wese uyu wapera vanhu vachinetseka nyaya yechange mukombi. Imi zvakambokunetsaiwo here kuti pamwe paiita 50 cents imi mune dollar change kwakusina? Zvakaitika kuti takapinda kuend Richards uchida kutenga something changa chine macoin zvikanzi saka imimi kana muri kuda kutenga hatina change haisati yavapo. Kureva kuti mukatenga ndaida kutenga mabhega pate mukatenga makutotsvaga something kuti mari yenyu ipisvike pa$4
saka takabva tatobuda tisina kutenga because unenge waenda uine mari yako uchiti unoda change but yakanga isiri mhosva yawo nekuti wakanga wasina change asi takangowabvunzawo kuti ko zvamuri kuona kuti hakuna change zvazvakadii kuti mise mupime nyama dzenyu dzichienderana nemari isingadi change. Havana kukwanisa kupindura kuti sei wasi kuda kuita izvozvo kana kuti zvinonetsa kana vachiisa pasikewo handizive. Imimi pamapinda muchida kunyora mari manyora kuti muri kuda mari pamazigi uye vakutsanangurirai here kuti mari yatakupa iyi inenge yakawanda zvakadai so? Aiwa, wana kunditsanangurira. Ini ndangobvunza kuti akaunti yangu ine mari vakandiudza ndikangoti saka chimbondipa henyu 50 zig yekuti nditese ndimboona kuti yakaita sei nekuti ndichazoda kushandisa mamwe mazig acho kutenga magetsi. But izvozvo handisati ndaziva kuti magetsi acho 200 units dziri kutengwa nemari kana ari mazigi. Saka ndangoitora kuti ndiione ndiichengete yozotutsira zvayo kuenda kumagetsi. Mungati here imimi mungade ruzivo kana kudzidziswa pamusoro pemazigi? Runotoda kudzidziswa nenyaya yekuti unogona kungobirwa kamari yako nekuti unenge usingazivi kuti change yakamira sei because ndaona kuti mubhengi mune macoin futi ma10 cents but inini hangu handasina kurequesta macoin but mune macoin futi marinyowa nemacoin futi abuda saka handizivi kuti macoin iwayo ndiwo anenge achizobatsidzira here pauri kuti ma3.2 mabata mari maoko muri kuinzwisisa here gogo kuti inotenga sei inotengei muchipa munhu yakawanda sei? Apa zandanzwisisa hangu ka ndambodzokera naye kumba ndombonogara ndomboona pazvinenge zvatanga kushanda ndoona kuti iri kutenga sei because wamauri kuti 50 cents 7 zig but apa hatina kapa ndifunga kuti change yacho vanenge vainayo amen 7 zig kai gogo 1 2 3 4 5 6 7 ndio ndinokukombira kombi saka hanzi 7 zig ndio inokwira kombi aya ma10 aya minotombonoona kuti mumashops zvakamira sei. Mungati here imimi mungade kuti paitwe rumwe dzidziso yekuti munzwisise kuti zigi inoifambisa sei? Apa zvinotoda because zvezvokuverenga zvezveka hazisi kumbonyatsonzwisisika saka vanhu vakanyatsoudzwa kuti zigi riri kufamba seika I think zvinotibatsira because apa vanhu vazhinji vari kungotambira vasi kuziva kuti tinonoitenga sei nayo asi ndofunga tikapinda mumashops umana okay nechi tete akaona maprice unenge wakwanisa kubvisa kuti iri kushanda zvakati. Tiri kuona mwedzi wapera uyu vanhu vakanga vakunetseka nenyaya yechange. Mungati here kupiwa kwamaita maziga zvichabatsiridza pamwe pakukwira kombi kana kuti pakutenga zvisinganetse kuti unenge uchinzi tikuda mari yakawanda? Aiwa, zvakutobatsira zvakanaka because tatatoona nhamo nokushaya change wanga wangobvisa dhora kombi ipo pachita 50 cents saka at least apa taane mari yekushandisa taane mari yedu yatakabata yekuzoti apa taakushandisa zvakati. Chii chamungade kuudza vanhu pamusoro pemaziga makabata? Ini ndinongotongotaura vanhu kuti at least zigi taane mari yatakabata mumaoko yataakushandisa bhosi hataakutoshaya kana kuti kana nyange muriwo unonotengawo nechii kuti unonoswipe hazviswipiki saka you needed this cash saka tinongofara kuti at least taane mari yekushandisa kutenga. Makadini henyu sekuru? Ndofara. Makwanisawo here kupiwa mazigi pamapinda mubhanga? Ndapiwa. Mungatiziso here kuti muri kunzwisisa here kuti maziga aya ari kufamba sei? Ndai kuti ndinzwisise. Isusu tiche kuti munzwisise? Kaka. Imimi pamapiwa matsanangurirwawo here kuti anofamba sei kuti pane pamakamboudzwa here kuti maziga aya anenge achifamba sei? It is $14. Yeah. Ndisubize. Zvino muchanoishandisa sei uye muchaita sei kuti muzive kuti ndotengei? Mukati? Iye zvinezvi kana mauda kushandisa mazigi enyu munoziva here kuti anokwana kutengei? Chinokwana kana 14 zig. Taura nevanotengesa avo vatiranga riri dambudziko kuti tikwanise kuramba tichitengesera vanhu nekuti tanga tisisina change. Kuuya kwemazigi
kuchaita kuti zvinhu zvireruke. Tiri kuona isusu kuti munoita bhizinesi rekutengesa. Mungatitsanangurire here kuti mwedzi wapfuura uyu maizvifambisa sei pamusana pechenji? Okay. Mwedzi wapfuura uyu zvinhu zvazvakatiremera pakuti tanga tasisina mari yekuchinja vanhu. Saka tiri kuona kuti sofa kana maziga apo kudaiwo zvinhu zvichatiitirawo zviri nani pakuti tinenge taane mari yekuchinja. Mumwe munhu aikwanisa kupfuura aine 50 cents, aine dollar, aine dollar achida kuenda kunokwira kombi. But apa kana ane 50 cents, ane 50 zigiga, akutokwanisa kuti pamaziga ake ainawo otengawo chinhu che 50 cents unotenga onokwira kombi oenda okumba. Ndizvozvo zvandingataura kuti zvingatirerukira pabusiness pakuti munhu kana aine dollar akukwanisa kutenga tomuchinjawo onokwirawo kombi. Saka business redu rinenge rakuroteta zviri right. Iko zvino izvi matoti mabatawo here zigi? Pane vatomboya kuzotenga here vachikupai mazigi? Uye muri kunzwisisa here kuti zigi rinofamba sei? Pari zvine zvapana vati vauya kuzotenga nezigi, uye zvatisati tanzwisisa kuti zigi racho riri kufamba sei, nekuti pari kunzi zvoni zigi i13 per-dollar handitika. So kuti tichizwa kuti ka 50 kake kuti 50 cents inenge yakuti 650 handitika. Saka ka 50 patizozwa kuti tichazvifambisa sei, ndo patine confusion napo ipapo. Asi muri kurigamuchira henyu zigi irori? Aiwa, zigi tiri kurigamuchira. Atotiitirawo nyore nenyaya yekuti 10 zigi yatanzwa kuti yabuda ikai yatirerutsira, nekuti mumakombi mutanga tanzwa nengonzi pasingaiti dola panga pakuburiswa dola, panofanira kubhadharwa 50 cents waitonzi it's a must to bhadhara chidola. Saka kana 10 zigi yabuda tilisi zvatirerukirawo, pamwe mumashando anotomborerukirawo, susu wemabasa emaoko tinezvirukirwa nezvinhu pamachenji saka tikushira dai 10 zigi yauyawo zvine power zvekuti tinokwanisa kushandawo, zvekuti hatisumwe nenyaya yekubatwa nevakomana murodhumu kunzi mari haishandi chichichichi. Ndo zvinhu zvatingakurudzira kuti dai tatomboiwanawo yawandawo 10 zigi iyoyi. Muri kuinzwisisa here mashandiro anoita mazigi? Tichange tichiona kuti tinonzwisisa sei, nekuti hatisati taona kushanda kwayo, ende tatanga nhasi kusaunzwisisa. Richitori dambudziko kuti tizive kuti iri kushanda sei, nekuti kune dzimwe hatisati tanyatsonza toti mutiparurire kuti zvakamira sei. Imimi kuona kwenyu chii chiri kufanirwa kuitwa kuti mimi munzwisise nyaya yemazigi? Inofanirwa kuti ichibuda yonzika kuti uremu hwayo inoremerana sei nedhora reUS. Tisusu tikwanise kuziva kuti mazigi anoenderana nedhora reUS sei. Ndozvotine toda kuziva, nekuti tiri kubirwa nemhaka yekuti kana rikabuda nhasi hatizivi kuti mazigi mangani anoenderana kana $4 kana kuti nedhora, hatinenge tisingazvizivi. Saka nhasi kana dai tikakwana kushandisa uremu hwemari ndo husati hwanzwisiswa pakutenga nekutengesera. Akutoreva kuti zvaakuda metsika izvi, nekuti kana iri 1 zigi ukangonzi 13 ko ukazonzi 9 zigi wakutoda calculator ka. Nenyaya yekuti kana dai ndikanga ndiriziva kuti dhora noenderana ne13 zigi, ko ndikanga ndaita dambudziko rekuona kuti wandinochinya nayo wacho neke yakakwira ikandoita sei, ndotoramata napapi pakuda kuichinja kwega kozi mune mune kubirwa kuriko. Ende tiri ipapo zvakare taikumbirisa kuti vemisika vemari even vakuru vacho tigare taziviswawo kuti marets padhola pacho tinoshandisa zvakadii, nekuti tine machembera ari kumamisha uko anouya mari ari munaitengesa fodya dzavo, havana chavanenge vachiziva kuti mutengo wemari uyu tikana tichida maUS tichiita sekuchinjana kana kuti matransaction tinoishandisa hawo. Machembera ari kubirwa haazivi maths. Saka taikumbira kuti vagare vaipublisha kuti 10 zigi iyoyi pamaUS tinoishandisa hawo. Ndizvozvo even nemashopu, mune tumwe tumashopu turi tumisika twinyi hatudi maUS, pamwe pacho unenge uchida chenji ndopatipazobirwa machembera. Ndapedza hangu. Tataurawo nevanoita zvekutakura vanhu vari mutransport sector, avo vati iyo nyaya yemazigi iyo inotonetsa, nekuti zigi racho rinenge ratorohwa kare neinflation. Vamwe vari kutoti hatitambire 13 zigi, pamwe tinotambira 30 zigi kuti titi munhu ufambe. Zviri kutaurwa kunzi zigi rimwe chete
dhola rimwe chete rakaenzana ne13 zig kana kuti 14 zig. Izvo zvinhu zviri kungotaurwa pamuromo, asi kutransport sector hazvishandi. Uyewo havasati vaona ivo service station yatiyo iri kutambira mazigi aya. Mati mabatawo here mazigi, nasi tikoona vamwe vanhu vachibuda mubhengi vane mazigi. Imimi muri kubusiness rinoita zvekutakura vanhu, pane here vatoti vakwira vakakupai mazigi? So far so good. Isusu hasati taona mazigi. Tungona currency yacho yangobudawo mustreets yatorwa neinflection. Yatorwa kare neinflection? Yatorwa kare neinflection. Because specifically as Zimbabweans, right? You cannot say with like right now the currency is outside, and then you actually say with like $1 is equivalent to this amount of zig. Zvichireva here kuti imimi sezvo muri kuti yatorwa kare neinflation pari kuita dhola, imimi mune muchitora mari? Because this is right now, if you are to check, because this is as the people who are in the transport sector, right? We will check change money, and toenda tonovhunza dhola rikuita mari pazig, then someone will tell you kuti if kana iri phone it's 25 zig. If kana iri phone in the terms of the phone we're saying to swipe or what, it is 25. So meaning with like in hard currency it's more than that, either 30 zig or 35 zig. So apana kwati kutanzi isochara kutambira mazig mari yagara richi yakarwa neinflection kudhara. Muri kuedzera imimi kundiudza kuti mazigi aya kutransport sector haasi kutambirika nekuda kwekuti akarwa neinflation? Hatisati tatotanga kumatambira because hasatanga maona. So far seringe panapa pamuri panapa isasati maona, totomatsvagawo. Ko munhu akauya achiti ndabva kubhenki mazigi aya? Mari? Munhu akauya achiti ndabva kubhenki mazigi aya? So far so kutoudza kuti 30 zig pakufamba. 30 zig pakufamba? 30 zig pakufamba. Okay. Ko pane here vamwe vaimbotakurwawo nema50 cents zvekuti tingati mazuva aishayikwa mari aya zvainge zvaakuomera vanhu ivavo kuti vakwanise kufamba? Zvanga zvakuomera vanhu because isusu paishayika mari yese patati kushandisa ataiti mabhondi, handitika isai kuza kuti $2 per dollar. Kana musina $2 per dollar it's automatically $1 per person. Because isu mari tatasa kuitambira. Pane pekuti iwe unotambira mari, handitika wopedzera wanayo yakawandisa kwauri. Murungu kwaunomusarindira mari haasi kuida. So at the end wangongoti $2 per dollar. Kana musina dollar muri vaviri it's $1 per person. Mabhondi hatisati hatisi kumagamuchira. Zvichireva kuti you made a killing ka mwedzi wese pasina change? No, we didn't make a killing. It was just a profit. It was just a profit? Yes, it was just a profit. It's just business, my sister. It was just business. Because if you didn't have, if you're not working in pairs, and you're automatically paying $1. Yes. So at the end of the day, because at some particular point, you hear someone actually telling you that in India, the bond was a certain amount of bonds, and either it's 10,000, it's 20,000 per 50 cents, and then no terms of 20,000 yacho ndabva 30,000. So at some particular point it was going to be a disadvantage kwauri ukamatambira munhu akamaramba, because isusu as the transport sector hatirambe mari, because tava zvakachi tamuka makusema kuti zvaka mari kana tava zvaka mari isusu, handitika the same customers vatiri kutakura vakaramba mari will I accept it? You see kuti even pakatanga kuti anzi mari yakabva haishandi, vakatanga kuramba mari ndechi macustomer atotakura. This is a transport sector at some particular point. People will actually try to pinpoint and say, on a makombi, vanoramba mari, on a makomadaisi. No. The same customers vatotakura, they're influence kwatiri. Because in India, right, 20,000, I can carry it. If I'm trying to give it to the next person, it's not my problem. Because in India, anchatambire. Chinja na ekoko. Machinja na 20,000, machinja na 30,000, machinja na 40,000. It's your own chi mabalautas ikoko at nazo. Mabalautas? Yes, it's your own mabalautas. It's a slang yatongo shandisa. It's your own mabalautas. Okay. Ku fuel uku imimi matakura vanhu makuda kunonwa mafuta. Ma service stations vakatero vachazenge vachitambira mazigi. So far so good and start ndawana service station kutambira mazigi.
so far so good. I don't want to say kuti hakuna kana kuti in that so far so good in my own space field. Ansandaona vari kuitambira kana kuiramba. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro pekuuya kwezigi? Richarerutsa mutoro here? Vamwe vatoti hatitomboziva kuti zviri kufamba sei, zvinenge zvine confusion. Imi kufunga kwenyu nyaya yezigi ichafambiswa sei? Pari kuda imwe dzidziso here? To be honest, in my own point of view, right? Let's say that we have to wait and see until the art current is out. Because right now, it's actually a burden to us as the transport sector. We don't know with because as somebody white into a fight with the customer. Mati tupa dola pakuya indiro one la change yangu. Change yacho hatina. And the same because indikataura all right, coming up in on 18 on my singles and it won't even saw that change. Most of the answer tenga drink, you tenga drink and keshe ma drink andotenga. Kana hanze yo enotenga drink. At the same time, indikatenga drink and somebody occasion. At the same time, indikalokurerutsira right, you watch the mari yako and somebody occasion. But at the same time, murunga akuti moto yake iri kubasa, idachi ila mari. Enda yako kubasa intuda mari. So the person autozobona kola ne passenger. Passenger dachi ila mari. Yayo change. Iyo futu dachi uda mari. So for the meantime, takatomira hard current jacho tionewo. Because asata iwono. Because chatanga kuzoda kuti hanzi either 30 zigi, 40 zigi pakufamba. But in so far so good MaZIG achatobudakarowa neinflection. Tataurawo zvakare nevari mumugwagwa uyo ataura nesign language atiwo vanhu vasinganzwe nekutaura vanoda kuti vadzidziswe pamusoro pezigi nekuti hapana dzidziso yakaenda kune vanhu vasinganzwe nekutaura avo varivo mustreet mavanenge vachitengesa. Business raifamba sei kune vanhu vasinganzwe vasingataure nekuda kwekunetsa kwechange? Kumashure zvinhu zvese zvanga zvakaoma, but now takuona kuti taane MaZIG manyowani. Kushayikwa kwechange kwaiafekta sei munhu ari kusaina nekuti munhu auya achiti iye ndiri kuda kutenga asi ndoda change yangu? Vanhu vasingatauri vainesa kuwana change because of money yakanga isipo. Ko kuuya kwemaZIG aya hazvisi kuzonetsa here kune vanhu vasinganzwe nekutaura? Kuwana kwemaZIG energy hazvichanesi because ainechi ako. Vakugona here kucalculata vanhu ava vasinganzwe nekutaura uye vakadzidziswa nani? Pane vakaenda here kunovadzidzisa nesign language kuti zvinenge zvichifamba sei kunyaya yekuchinja MaZIG kwaisa kumadollars rate yacho? Okay. Ene hapana anoziva change nekuti hakuna akavachicha apa change yeMaZIG. So panoda munhu anovachicha kuti change yacho yewanikwe. Saka muri kutaura imimi kuti vanhu vaende kunodzidzisawo vasinganzwe nekutaura kuti vanzwisise kuti nyaya yeMaZIG ichafamba sei? Hongu ngavaende vonodzidziswa kuti vazive kuti zvinofamba sei. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, musakanganwe kuita subscribe.